makadii Hama Neshamwari, Commander Anna Jones, Tokugamuchirai, Mustaramambo Jesu, Bethel House of Prayer Ministries. Saka, this is our first time. Tukutanga for the first time. Okay, Mira ndikudze just a little bit about Bethel House of Prayer Ministries. Zvatiri kuita izvozvi nezvatichange tichizoita. Chekutanga, ndakadaidzwa naJehovha kuti ndidzidzise shoko. Ndochekutanga. Saka tinodzidzisa shoko zvemudzimba, marriage, kurera vana, semudzimai, nenyaya dzinoitika mudzimba, nehama, kukama marelationships, panyaya yemafinances, panyaya dzinoda mari, zvinhu zvekutenga, vanhu vachingoti nhamo, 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 ko shoko rinoti kudii naizvozvo. Okay, saka tinospenda nguva yakawanda tiri mushoko. Inini ndiri munhu anotenda kuti shoko rine simba. Kwete ndinongotenda chete asi nekuti ndinozviona simba shoko rine simba. Hebrews 4 verse 12. Saka tichaona kuchinja kunoita upenyu hwevanhu. Tinenge tine matestimonies atinenge tichizokuverengerai zvekare muchiona. Tine vanhu vemuZimbabwe vari mhiri, vari overseas. Seni ndiri kuno kuAmerica. Vanhu vari kutambura wedu. Vamwe vari kushanda mabasa 2, mamwe mabasa 3. Kuedzawo kuti variritire mhuri kuno uye vachibatsira hama neshamwari, ana bhururu vari kumusha. Saka mungazvifambisa sei kuti zvinhu zvenyu zvibalance? Vamwe vanhu vari kuita zvirwere, vamwe vachifira vari pabasa nekushanda kwakadaro, kushaya hope, kusazorora. Vamwe vari kuti mabasa iwayo nekuenda kuchikoro nekuti mari yavari kutambira haina kukwana, haisi kuvakwanira. Nestress, vamwe kunguva single parent, vamwe varume vavo ndevekuZimbabwe vekuAfrica, havanyatsoziva zvekubatsira mumba pakuita basa. Kuno kunyaya dzekuti maid, musikana webasa, imwewo nyaya iyoyo. Alright. Chimwe chatichange tichiita panapa kutora maprayer request enyu, tichinamata nemi tichikukurudzirai. Tine WhatsApp chat as well. Okay. Inini ndakaita homeschooling kuvana vangu. Chinhu chandakanga ndisingamboziva nezvazvo, nekuti kuZimbabwe homeschooling tichitaura isusu semaZimbabweans, I don't think so. Tinoti mwana unoenda kuchikoro, ticha ndiye anokudzidzisa, wozoenguya kumba, tichingoona kuti maita zvipi. Ndozvandaiziva inini. Saka that was also a calling zvandakadaidzwa naJehovha kuti ndiite nevana vangu. Saka for the past, I want to say maybe 10 years, ndozvandanga ndichiita. Saka ndadzidza zvakawanda. Saka ndichange ndichiitawo malessons grade 1, 2, maybe 3. Ndichibatsirawo mateachers pamaresources zvavangaite, nekubatsira vabereki. Ndichida kukuudzai kuti yes, munogona kudzidzisa mwana wenyu kuchikoro. Especially vari kuZimbabwe, nekuti vanhu kuno vanenge vachingoti vanenge vachingoti no, ngatitsvagei kwema-private lessons. Asi mari yacho hatina. Asi iwe unenge wakaita form 6, iwe unenge une college degree, iwe unenge wakaita form 4. Yes, unokwanisa kubatsira mwana wako. Alright. Saka ndo mamiriro akaita Bethel House of Prayer Ministries International. Tinoshanda tiri muZimbabwe. Pari zvino ndo zvatiri kuita. Tiri kufokasa on Zimbabwe, kuona kuti vana vari kuenda kuchikoro here, chirikadzi, chembere, nherera idzo. Nekuti nemiwo mubudirire muupenyu hwenyu.
nekuzivisa vanhu kuti mhinduro iri muna Jesu. Haizi government nyowani, yauya government nyowani, asi zvinhu zvakangooma. Shoko iri harinyepi. Saka tichakuratidzai maitirwo azvo kuti zvinofambiswawo sei. Zvakanakai hama neshamwari. Commander Anna Jones. Ndiri kuno kuAmerica ndichiti makadii hama neshamwari. Chakunge chikuunzirai dzidziso dzinoropafadza, dzichachinja upenyu hwenyu. Kana muri kurwara, ndinoti kwamuri ivai netariro. Kupora kwatouya mumba menyu. Kana mune zvinonetsa, ndiri kuti ivai netariro. Nekuti ruoko rwaJehovha rwatobata pamusoro peimba yenyu. Kana pane chimwe chinhu chiri kukushungurudzai, musanetseka. Jehovha wedu wakatendeka. Tingori pana Hebrews 4 ipapo verse 12. Muiverenga zvenyu musvika kuverse 16. Toenda pana Matthew 19 verse 26. Vanhu vangakundikana zvavo. Madhokuta angati hatingazvikwanisi. Iyi kensa iyi. Iyi hairapiki iyi. Kana kuti situation iyi haiiti. Asi shoko rinondiudza muna Matthew 19 verse 26 kuti with our God nothing is impossible. Hapana kana chinhu 1. Ndo zvandakaudzwa naBaba, Mwari Baba. Ndo zvavakanditaurira. Vakandiratidza vhesi riro vakati iri vhesi iri. Handiti munotenda, neniwo ndinotenda. Izvozvo. Saka ngatifarei hama dzangu. Tichazosangana zvekare. Muramba muchiuya pano muchicheka manew videos. Muchiona kuti Jehovha vari kuti chii. Vane mibvunzo muchitumidzira mibvunzo. Tichange tichipindura mibvunzo yenyu. Ndakaona zvakakodzerawo kuti tiite chimwe chinhu nechishona. Tasuka kumusha zvechishona. Kuti tine vanhu vakawanda vasinganyatsonzwa chirungu. Saka toda kubatsira munhu wese kuti akwanise kubata. Izvi ndiri kusanganisira zvangu chirungu nechishona, but tichange tichinyanyowanza shona. Saka Mwari wamasimba ose ngaakuitirei zvakanaka. Muziva kuti makaropafadzwa kare. Makapuwa zvese naJehovha. Zvishuvo zvemwoyo wenyu makatozvipuwa kare. Sekutaura kwazvinoitwa pana 2 Peter chapter 1 verse 3 ne4 naEphesians 1 verse 3. Shalom, Anna Jones. Again, Commander Anna Jones pano. Chiti tichasangana time.